Munduro tashu wauya mzimu unoera. Munduro tashu timi matitura kamutoro norema. Unyange mepo dzinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tete guru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva we tinotemba nemisekuru ndimi matisonungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuri nechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuri nechiremerera. Ine ndichitoatita ini ndinozisekutazvo venango marasika zvichida munogona kunge marasika mabvira musingade kupinda matari masekurutazvo munoma mapinda ndemasekurutazvo kana musiri mabva kumba wenyu muchida dzoka nyamba wenyu koinkane kupinda paserevizori mukatiziva onestofea ko nhau yekuti kubatsirwa kwenyu kunge kuchibuda pachivhitivhiti maita zvekumanikidzwa here kana kuti maita kunzwa kuzvida moga machokoboni mabva kupi mozambiki poni mozaida kura mozambiki kakura mozambiki nechekupi chaiko Manika province. Manika province Boda limitari. chitoto rideni ridheri wenyu ndiani asabhuku wenyu ndiani Mateo Mtsitsiko. ate mtsitsiko bairo chani Chazuka. bairo chatsuka so mnango muna telefoni yake umbairo chatsuka ndoko ndiani munhu muine phone number dzake kubairo chadzoka Ishamwari yangu ndiye ndizana musoro. Because kunonga nofa maniline pakana phone. Iyo ndamuzako koyongo kuyamba iwe uri kutanga usimudza ruoko ndiyo tatenda Gideon ndiwe unonzi tatenda Gideon isaboko pasi isa ruoko pasi apa ndikayang'ana ngani yako chitofeva foundation nkani ndiyapanda mankwara every day on kunama one ndakacherechedza dare rako muzukuru iwewe panhamo nematambudziko zvinouya pauri zvaunosangana nazvo zviri kubva pakuromba kwawakaita iwewe wega neruoko rwako muzukuru. Chokwadi iwewe tatenda Gideon wakaromba wakaenda kun'anga wanopiwa zvawakanopiwa ndiko kuromba kutaura sei ndiri kukunyeperera ndikutaura chokwadi Mutashwari. Terenzi nene hanzi tererai ndiani Tererai. Ya ndio shamwari toti ndiye mwana wedu pakuromba kutakaita. Ndodo mwana daromba naye ndiye mumwe wako wakaromba naye ikasobo kotori simudza ruoko rako bata hana yako bata pachifuva pako furidza ruoko adimaya ndiani hanzi adimaya ndiani ndiye futi mwana pakati pedu pakuromba kutakaita ti group redu pakuromba kutakaita. Mbaromba murangasi makaromba muri vangani Tatu. zvinavayangana mwana adafa ari kana dzina apa mbumba zakusokoneseka iwe kagona kupombora na nyoka tangiranyi iko ndinochitarisa uone kubva waromba kudaro mukadzi wako akatanga kurota achirarwa nezvinhu kusvikira mukadzi wako achizvara mwana asina zuva rimwe chete ndokubva afa mwana usati kana kumutumidza zita. Kubva ipapo nazvino iwe wakutambudzika hauchazi kukwanisa kurarama zvakanaka pane nyoka yakuya ichikumonera muviri wako ichikutambudza iwe saka uchararama sei? Achowa ndozvitoitika asi chii chikuitika chimbotaura wega ndinganyepe ndikapa pinda mberi ndikunyepa chimbotaura wega iwe haina sekuru ndikapinda pamberi ndinganyepe zvimwe zvacho chimbotitsanangudzira wega chii chiri kuitika nhasi kubva paukaromba iwewe paupenyu hwako zvauri kusangana nazvo nezviri kuitika pauri zvese zvakukutambudza zvakutuma nhasi kuti rega ndiende kuna sekuru tazvo ndinotsvaga kubatsirwa imbotitsanangudzira no uchijekesa zvese mukati medare. chekutanga ndinoti futi ndikaenda kubasa neamweni mari kana tikasvika pane mari yaoneka pano pamusoro yemuzukuru chimbotangira pakuromba kwawakaita zvakatanga kutumai kuti muende kun'anga Brafamba sei zvakakupai kuti muronge muri vatatu kuti rega tiende kun'anga tinoromba chii chikakutumai masvika kun'anga mukaita sei pamukasova pan'anga mukaita sei wasvika kumba wagara ukazotanga kuita sei mako kusvikira mukadzi wako azoita mwana achifa kusvika uzoparadzana nemukadzi kusvika pari zvino wamira sei chii zvii matambudziko akusangana nayo imbonatsorijekesa zvese kubva pazvikatangira. takaenda koromba Ndimabone mangani sorry. ndine 24 izvozvi nganga muriendera ndiyako n'anga yamakaendera ndekupi
ngekumanika iko asi ngekuzimbabwe kuno asi anga ruja kumanika inonzani Albert dan sinema yacho ndiziya okay chichakaita kuti muzive n'anga makaiziva sei n'anga iyoyo yakamboya kuti aishandira kubasa kwedu izvozvo waita basa rei ane paaivhurisa ane mugodi waaivhurisa aivhura mugodi ndiani anhu ake wanga ine anhu ake aivhura mugodi n'anga ndiyanga inoona vhura mugodi nganga ndiyanga ine anhu ayo aivhura mugodi saka ndopota kamuzira iponapo saka tabva iponapo ndakazoti musindiri kumba pamba pake ndasikayasopaziva asi nhamba dzake ndikazotsvaka ndikadziona ndakatsvaka nemukomana wanga taxi mota bvani panhamba dzake ani panhamba dzake ndakazoenda kuti ndakafonera neshamwari ngombera inoona tate zvakanaka wafonera neshamwari yako ndakafonera neshamwari yangu inonzi madzikoto bvaiti ndine unore n'anga yaunoziya ndine akomana angu 2 endira kuti udini undienderawo pang'anga ndokuti pari unoziya munhu wacho unoziya ndiani ndimakuru wani akati saka zvinoita here kuti ndipe vakomana mari iwe ndosangana nawo kupi kudzasuku bhosi iwe anga ari kumhiri ini ndiri kumhiri saka roti iwe adzika neko ndodzika neko tosangana saka bvati zvinoita here kuti ndivape mari uende kusangana nawo uende nawo panzvimbo pane n'anga yeutaura ndati zvinoshata pakadini wape mari tisangane obva atowapa mari bvatoenda akapawa 3,500 metika yezhekwedu ndasangana navo bvato ngatiende ndani nemututu wangu ini ndani nemotobike yangu ndokera hwana wacho umwe wacho bva akwira payake pawangabva nawo ya toratadzika tasvika pang'anga yaya takaenda kupinda mukisheni nekutanga matakapinda zvikanzi obva ati zukuru wangu mafambira dare rei tobva tati toda kudini toda kubatsirikana kubasa obva ati orit ada kubatsirikana nacho angani aya ina nadzikana waya bva atakuti 2 atakuti 2 zvanzi orit pa2 wenyu wacho ndiani ada kuona vision yekuti muone kuti kubasa kwenyu chinyi chiri kutora mari ende chinyi chiri kuita kuti mari isabude bva ndopakazoti terenziwo tererayo ndopakati ndoda kuona vision yacho bva amuswa mushonga waya amuswa mushonga bva azvi ngambogari padoko ambodini mushonga wake wamutangomboira kuti azoone kuti chinyi chiri kuitika kubasa kweya zvedati so tobva tagara ndopakazotora futi uye wangamusa mushonga ya pansi paya pangamusa vazuva bva amuisa mumba mudare chamusha mudare mama nemishonga dzese akutanga kuona vision ini ndakanga ndisirimo mukati memo ndandiri kunze papa saka ainge n'anga yainge ichibuda kunze ichinibvunza kuti ndine zvoda kuti uzotsanangurira umweni wako uyu ari mukati umu ini ndandine futi umweni wake waya kunze uyu wakapinda ari vanhu vadzi zvikanzi ndoti bhozi yena wanga kudhakwa nemishonga yeye akapinda ndati mai dhimai anga anopinda pa akapinda ndiye terenzi weya wakuda ukunya uzobatiswa zvoya vachitanga kuita dare ravo ari mukati maya isu tiri kunze saka n'anga yeye dzoka ichinitaura kuti ndozoti kana maenda kubasa uyu zoyanisa mutsanangura zvakanaka because izvi zvine mishonga ina mumwe isai kuti aona vision haakwanisi kuzozwisisa zvakanaka sadawo kuti nitaurire iyoyo ndati ahora tazvinoshadawo obva atotaura bva ataura kuti pane anhu ari kuona unovaziya here aiwa akapiwa chikwambo ndiani ndiyena uterenziwo ndakapiwa chikwambo okay mapiwa chikwambo maina nacho makaita sei tisatabuda uyu n'anga yakabva nditi iwewe ndakupa mushonga wako woda kugeza unoenda kutora ivhure pamharadzano wodini wogeza ndiwo usiku wanhasi namangwana makuseni iwewe ndokuromba kwakaita chii chakauraya mwana wako tingati kuromba kwacho kuromba kwandakaita ini ai akauraya mwana wako ndiwe ndiani ndini ndakauraya ndiwe ndini ukamura here tingati apo ndandisikazivi kuti zvaisvika pakudaro anga nezita remwana angasati anga kuti kuberekwa bva atoshaiwa right ashaya chii chakwazoita ndakambotsvakawo kune amwe wekuchechi kudai ndichiudzwa kuti zvinhu zvawabata ndo zvadini iwangotsvaka kuchechi kupi uri wakabata kuchechi kwacho ndakatobatsirikana futi wakatobatsirikana chii uchiziva ndi wakauraya ungada kugezwa mweya urombwa ukaromba ndozvindaidawo ikokosha saka nhasi kuti chii kuhama dzako matambudziko aramacho hama dzako uwe kutsvatsana nematambudziko nyakuromba hama dzako dzine matambudziko ime hamba mukuti kuti unaye mwana wenyu akaromba zvinototirwadza tashupika tafamba zvezve mari hatichina zvezvo zvese tapera kutengesa zvese chitofefero ndochapa
Nyoka dzako dzakutambudza kahama idzi dzauka. Zvesa tichina kuti tisvike kuno imari yekukwereta. Ina nanda kubhadhariwa. Ndati mukuti kudini nhau yakarongwa nehama yenyu. Tirikuziva tainoti abatsirwa zvitirerukirwo isusu. Amai ndiano Uyu Ndiani? mwana Mama imagara uyo chichenyu. andi mai iyi ndini baba ini. akaberekwa nani? Tisabereka yake mkomano. Sasa mukudini yeye kuromba kumona apadatora amai izvozvo. Emishonga yake. Ndizvo zvosheka. Amai akaru. Akomana ngwa. Amai ako. Amai untu arapa. Ndoda kutoura izvozvo. Ndizvo zvosheka. Ari urwadziwa zvisingaiti. Pakuita ndingi nakasara kumba kwa ari urwadziwa hapana munhu uchikutongoita munhu paya pamba kutofa. Apadatora amai yake izvozvo sokuchibva kuno. Yandizo sekuru ndana kushokundira usunungwa kuba. Ndokusungura chii ndakorombesa here. Arero waita maswera. Saka shamwari dzako dziri kupedza nati mai. Ati mai uri kokumba Mozambique. Ari kushupikawo. Atizi. Mwana da anyazuziya basi. Hotererai. Hotererai kwa kuno kuZimbabwe. Abatiza. Abatiza anozona nafi. Ndo kidyo. Ndita tenda kuti. Saka makaita mari iri yamakarombera. Kwa mari yanga kataura aisu ya kuda. Pakanoti pakatumira mari shoma shoma. Mabadara mari kusvambo. Kubadara. Patakaenda 3500 mitikashi. Ndizvo. 3500 ndiyamukabhadhara ese. Ndakabhadhara. Mawapa ese. Makabhadhara ese kwa sango. Patakaenda kushanda pane imweni taida kufuti kwa patakasvika asiri kwanga atoguranga enda tete. Okay, yeye makabhadhara mbasa nendade yachi. Zobadzokera kushanda tumudzoke neimweni yamari. Ndibona usina. Ana uzoendesa mari iyo netaura chokwadi zvakanaka. Mimi pamakabhadhara 3.5. Yese mwanzi mari. Makanzi munotsvaga imwe muzvanayo mari imwe makanzi munotsvaga. Yamusina kuzoenda kubhadhara. Patakaenda kushanda takazozvimuna mashanda nditi munondikaunda musindikiti. Kana muri 4 ndiri uchi5. Saka konta yake mugove wake makamupa here mwanga. Anowana mari musindikiti wenyu. Musindikiti pa munhu takaenda kuparana 2.5000 metikashi kuri. Saka patakadzika naye 2.5000 yenda kasvika siku. Asi pakune mukadzi wacho. Mukadzi wacho atinomusiya. Vakati ngatidzokere tomboshanda futi tozozviona futi pa next. Ndo makadzoka Mhiko ipapo. Ndopamukakanganisa Mhiko. Pamamukawira kuti mari yesyndicate maifanirwa kunoendesa. Aisho ripona notenda chona. Saka chicha makapiwa ni nganga. Ikatipa kakari kanhu anoitwa kwa zvisoti kakaita chiva. Ozarangu akatombopa uyu. Wakabata ucho. Alright. Tobanzi unoita sei kana usvika kumai. Ati ukasvika unocherera unotsvaka pekupara mugodi wakafusira ndo kana kutsvaka chii? Mari. Ukatsvaka mari munozokatora kauremu kani uremu chacho. Saka makatora kangaita uremu. Tikati waingotora futi waitora ndiye futi mfese. Umwe wako. Imakamzinga bati. Tasikabati. So isu ini chitaka kutombopuwa ndo mushonga yekutora ivhuri pamhara dzanohombeyo. Nekutogeza. Kubata nzonechi. Saka mazoparidzana sei nana Tirerai. Zvanga patakatadza kuendesa mari yatizodzoka nayo tichishandisa izvozvo. Tichiya izvozvo. Zvakabva nemushuta maushupi. Hakuna zombobata kana mari. Anazobata kana mari. Notenga ushupi. Zvokuti pamamusati matoenda kun'anga vematombobata kuti mari. Ndandune mari checho. Penandisana nomwenda uyu. Ndandune motorbike nezvinhu zvakatowanda. Ndana kuti waka mutongo wako wemba yangu. Nezvakatowanda negold ndaikutenga. Zvakabva zvatopera zvinhu ndakabva ndatengesa zvese. Nezitenda izvozvi ndakasiyana kutengesa kuda kuti ndiuye futi kuno. Handichina kana ndichiri. Ende izvi ndakutogara kwana muchembere. Kwana vandokona kutogara. Handichina kana ndimukadzi zvese handichina. Saka kuromba kudanaka. Saka kuromba kwakanaka here. Kuzonaka. Saka kubva ipapo pakafa mwana ndopakarambana nemukadzi. Takambogara futi nemukadzi. Iye amai mwana. Aigozvinova kupi? Iyo akanga ari kumbowa. Makazorambana nekuda kwei? Pavakaziva kuti iwe ukaromba zvauraye mwana ndopamukarambana. Tingati akazopuwa mari.
mbaya apa chikada kuti ramana nemukadzi zviya ndine munhu ndaishandira ona ndaushandira kutenga chigold saka ndakaenda kuti munhu uya aigara kutauni saka waiti ndikanga ndine gold ndaidzika naro kwaari kutauni kuya saka ndakazondadzika kutauni kuya kuya ndakazonda ndamupa gold akabva aenda kundipa mari mapepa chaipo ndinawo bhegi ndobva ndaenda kuti ndobva ndasangana shamwari mutauni mebva ndaenda kumadoro ine 35,000 netikaisha saka ndaenda kumadoro kuya kuya ndishamwari dzeja ndakabva ndaenda kuti konoka bvanafuma ndisina kana mari ndisina kana masikero ndisina kana foni saka pendekazo nyaya chipi yakatenderera akabva ati mari aunodini auna kutorwa mari watorwa nei wapa akadzi saka nyaya icho kazodaonesa nechevavo then mukadzi ndopakazoti nezvapanapa zvizvi anga ungoona futi mararamiro angu nezvazvaitika izvo bvatonoti apachina zvupenyu ndopakazoenda saka kubva pakaenda mukadzi ausotoaurora munhu hausi kutsvagira vamwe vakadzi kurore ukuwashaya katobawanda uyu ngaaende panze akagerewe apo kushokoshana kuisa mhepo yakarombwa mukati meropa rake idzokere kwayakatorwa nai zvakanaka zvanzi ndazoti guru webuda woenda panze apo unogerwa uchekwa nyora upiwa mushonga wokunogeza kuti mhepo yakabatira pauri panguva yaukaromba kugezeka mhepo iyoyo idzoke kuna makuruwana akakurombesai zvakakurombesai wazwa muzukuru zvakanaka kugewa ndanakambogewa futi aina nogerwa nhasi ndatokuchira nyora dzemaparure unoziva dzemaparure dzekuti uparadzane neurombo kubata paropa rako wese ugese uende wagera ukachivanyora mangwana moenda kumbekusini kukachena kana wagerwa nhasi uchekwa morara pano kana kwachena moenda kumba